Right, ndadzoka hama dzadiwa. Pano varume vaya vakutaura zvekuda kubvisa user muZimbabwe. Nyaya yandikusangana nayo pari kunzi Mnangagwa reviews intentions to remove US dollar. Zvatasangana kudai so paKulian TV. Gara walaika this video kuitira kuti vazive kuti situation iri kunze imimi muri kuibatawo sei. Nyaya iri panapa yandiri kusangana nayo yakamira yakadai so pari kunzi in a significant address to the National Assembly's Deputy Minister of Finance Kudakwashe David Mnangagwa reviewed the government intentions to move away from dollarization in Zimbabwe. The Deputy Minister, who is also the son of President Emerson Mnangagwa, articulated the challenges and strategies surrounding the country's current policies. During a recent Parliament question and answer session, Mnangagwa emphasizes that while dollarization might appear to be a straightforward solution, it ultimately poses several risks to the economy. Dollarization is an easy thing to do, but it is the worst thing to do for the country, he stated, highlighting a long-term implication of relying of foreign currency. Mnangagwa confirmed that Zimbabwe would maintain a multi-currency system but would focus on stabilizing the local currency, the Zimbabwean gold ZiG. Do situation iripo yemashoko avari kutaura vazoenderera mberi zvavo vachitaura kuti matambudziko atiri kusangana nawo aya ndeyekuti ZiG rinenge richirwa neUS, saka tichazongoona kuti toita sei because the process yacho haisi easy. In other way vanenge vari kutokonfirma kabisira kuti muchachema zvenyu kana tichinge taita zvinhu izvozvo, kana tichinge tazokwanisa kupasisa kuti taakushandisa yedu chete yemunomu, muchachema zvenyu, nekuti vatotaura kuti hazvisi nyore asi tingadini ndo zvatichangopedzira taita sei taitawo nekufamba kwenguva. Ndo mashoko aripo, but ndiri kuzoona maZimbabweans havasi kuwirirana nazvo. A lot of Zimbabweans are complaining ipapo pasport anzi imbwa inororwa pachinyinyi. Handiti pazvinenge zvatoitika ipapo pavatotadzira ndo pari kutobuda maZimbabweans vacho vari kutocomplaina, even though zvavo ivo vacho vasina kana nguva yekunyanya kuda kuteerera kuti vanhu vari kuti kudii, but vanhu vanenge vachitotaura zvavari kuda. Handika now ndiri kusangana nemumwe ari kuti this is tantamount to self destruction. What Mutuli failed, Gono failed, Mnangagwa failed, and now Mr. ZiG has started the signs already. Let's wait and see. Do mashoko ari kubuda ari kutaurwa pano, emwe ari kuti as long as we are importing more from other countries, we will never run away from dollarization. The only way out to run away from it is to fix the balance of trade. Mamwe mashoko ari kubvawo kune vamwe, umwe ari kuti Mai Mujuru once said we know the trick kuda kubira vanhu mari dzavo. Mwari kuti aiwa chikoro chakakoshawo veduwe, hapana zvinozikanwa pana idi nyika yamuremera hasi hake asati hake pfuma yekuba inozvimbira, mirai muone zvenyu, akaba mbudzi dzavachamisa. Mamwe mashoko ari kubvawo kune mumwe munhu, kana pachinzi mbudzi akaba mbudzi, because vamwe vanozotanga kuti pari kunzi aba mbudzi dzipi, aiwa pari kunzi akaba chigaro. Ndo nyaya inenge iripo. Okay, mumwe ari kuti hapana zvinobuda ndemukuru uyu, vari kuba hiding everywhere for their retirement. Umwe ari kuti aiwa regai makambani atize shuwa, nyika yotungamirirwa nerima chairo, aiwa zvigure zvauraya nyika izvi. Umwe ari kuti ngaribve roshungurudza isu. Okay, mumwe ari kutaura kuti ngaribve, I don't know kuti iye anenge achishandawo sei kana kuti ari kuishandisawo here muno kuzongonzi 42% devaluation bo ndofunga zvakasiyana. Mumwe ari kuti aiwa taneta nazvo kubva rini zvichingonzi US riri kuda kubviswa, haiwawo ngavataure dzimwe nyaya dzinonzwisisika kuti kutaura zvisina basa. Mumwe ari kubuda pana pari kuti aiwa ngaite zvaada, chikuru kufema weduwe, aiwa taneta ngavaite zvinhu zvavo vakanyarara vasingatudze. Mumwe ari kuti aiwa akabvisa anenge agona, asi vanhu vachaenderera mberi nekuchengetedza mari yavo kuma-US. Aiwa rikangobva zvatodhakwa waste ino vanhu vari kutaura zvinhu zvakasiyana siyana over the years, self destruction, they think vacharamba vachiita zvavanoda. Time will tell, confusion inomowandira. Ndo mashoko ari kubuda ari kutaurwa nevanhu vakawanda panapa vachikomenda on nyaya yekunzi paroda kubviswa US. Inini ndangoyawo pano kuti ndikuzivisei nyaya iri kuitika pachannel penyu paKulian TV. Munozviziva kuti inini I will never disappoint, ndogara ndichingoya nema-updates ese ezvinhu zvinenge zvichiitika. So ndakanichikukumbirisawo kuti mundiudzewo kuti nyaya yekuda kubviswa kweUS iri kutaurwa iyi muri kuionawo sei.